pane chituo chinochiexposewa nevakomana vepanapa pachinji radio. Aiwa, chituo chetorture neabduction chakaitika mugore rapfuura chinoonekwa kuti aiwa nyika tatukwanisa taona this abduction and torture ichiitika nemasuspected individuals ari kunzi aiwa mastate agents. Sarapinda mashuka anobuda nyogwa pana mudodwa subscribe like turn on the bell kuti tivina muchinji radio sezvamuri kuona nyara vachiti abduction and torture of General Chidakwa, a dark day for human rights in Zimbabwe. 23 October 2024. On October 23, 2023, Zimbabwe witnessed a brutal attack that sent shockwaves through the nation. General Chidakwa, a prominent figure, was abducted by 7 heavily armed men believed to be state agents. What followed was a chilling ordeal that highlights the continued struggle for human rights in the country. The abduction. It all began when General Chidakwa was forcefully blindfolded, handcuffed, and shoved into a Toyota Fortuner. The vehicle sped off, and for an hour, Chidakwa could only hear the muffled voices of his copters. As they drove him towards an unknown destination, his fate was sealed the moment they injected him with an unidentified substance, an act that marked the beginning of unimaginable physical and psychological abuse. Thomas Konobuda panapa chiexpose vanobva kuposta nevidhio ramuri kuona rataisa picture iro muchiona aiwa aratidza kuti ari kubleeda nekuda kwemaactions etorture and abductions akanga achiexposewa nevakomana ava varume 7 vanosuspectewa kunzi aiwa vanenge mastate agents. Chiti kunoitika munyika yezimbabwe panapa tona vakomana chinji radio vanyora vachiti a dark day for human rights in Zimbabwe, vachiti mahuman rights ari kuviolate vasingamboitiwi ndoni maissues haasi kuadresewa. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko chipinda comment section medu, so no subscribe or like, so turn on the bell.